Chero wakaromba, Sekuru Tashu vanoona, kubata kubvisa vanogona. Hama uyai muzopona, yeah. Uya kumeporini kwatinowanikwa muna Anderson, kobvunza ndepapi hatimboshaikwa. Makati makati vazukuru. Wakadii kumba kunobviwa? Ava ndikayangana pamayamba kuwera mndu wemwana ate anango zatumizira apa machitatu share pananango atumizira pomwe. Hanzi ndichitarisa kubva kutanga kwamakaita kuuya muchipinda mudare mangu, ndakaona makauya muri vashoma. Pari zvino izvi makuita kakutadza kukwana mumba, pane vamwe vawedzera, handiti? Jimu aripo. Jimu ariko here apa? Jimu aripo. Arikuona. Ndeupi Jimu apa? Ndi. Sawa. Ndiwo kari nazo tidafiriseri mama vasikana naarapacha. Hanzi ndione hanzvadzi yakafa, amai vemusikana uyo ane mwana uyo nevakomana ava. Hongu. Zvatendwa, zvatendwa. Uyo ari pakati ndiani? Ari pakati umoyo ndiani? Ndifambi chani? Mukoma. Mukoma. Ko musikana ari kuno? Ko musikana ari kupedzisira kunoku ndiani? Ndini munin'ina waamai wangu. Ndisisa. Alright. Ono musikana rasara. Okay. So imwe mukasipo padapita nkhani mumatare imi mabwera lero, so ndichangobwerera pamambuyo zving'onong'ono. Zvanzi ndataura mashoko ayo ekuti ndikuona makuita kutadza kukwana mumba munomu, mawanda, saka ndandichifungidzira kuti ndiri kuita mistake. Saka vanyowani vatanga kuuya nhasi, ndine nyaya yandakambotaura nevakomana ava nemusikana uyo vanova vazukuru vavo. Saka ndiri kuona kuti rega ndombodzoka pamashure mbijani futi nditangire mese muri pamwe chete. Kati ndachitika padafiriseri familia wanu, hanzvadzi yanu uyo nasisi wache. So afiriseri uyo adapashi uyo uyo muzukuru wanu uyo adavadzingidza, asi kuvadzingidza kwache ivo vari kuzikana kuti vagumbuka nazvo, akaripa ativadzidziwa apinda kumwe kwanu uye kutenga ngazi kuroora mukadzi kugara naye munyumba ire wakagara naye kuyamba kupenga kwanga achiita. Soki uyo musikana uyo adayamba kuti ine pese kumashure kwaifamba vese kane vaibata vaibata yekumusha kwavo, abare vavo paiwavo adofisira agara kuMalawi achibuzi ukaipata kuchoka chani kuchoka mbepo. Soki zvadaro uyo musikana anobva azoti ine zvanyanya, bvapita kwasekuru uko uko kwamunin'ina wako kwaJimu. Apita uko Jimu yabva agurana muprofita ari kunzo achiva muzukuru. Jimu bva muprofita kuti iwe ukataura kuti nyaya yemhepo shuwa, mhepo muprofita pakuona mhepo kuti hanzvadzi yenyu yakasumudza mhepo mweya wangozi adaona, asi pakuzoti mhepo ipere kuti uyarara neuyo uyo zvazva zvenyama uyo muprofita pese apa mweya ukadaenda uona uyo musikana mwana wadabata, asi muda kuzwa kuti mwana wamwana wako wakatozwa pakauya azvazvona. So chekuyamba yamba nyaya isati taenda nayo kure, iwe ndakakuudza kuti mombe ziya zvada kubasa muprofita dzikagurisiwe kuti upase mwana, ndatengesa. Zvanzi ndiri kwauri panhau yemombe dziye dzakaningirina dzamakaronga kuti dzozotengeswa pabhadharo muprofita uyu, zvakafamba sei? Dzakazotengeswa here mombe idzi? Ya, mombe dzakatengesewa. Kompyuta iri kuona. Mari yacho iri kupi? Mari takatopa musikana kuti awane kuchengeta mwana. Unatoa pakati. Eh. Iwe ndapasiwa mari. Mari. 300. Asi asi dzimwe dzinoita 150 150. Asi mombe dzacho dzanzi ridiki dzakaita 150 150. Okay, takuita. So imi mwanza ndopana nyaya. So imi ndakaita kudedzera mbere papi mbere pano. Kutaura kuti ava vana hungu ava vana ndakatarisa kudzinza kwavo hakuna ana baba. Inyaya yevakuimirira vega. So eh vakuda kuti varipe kwamuri imi kuti vana vasununguriwe. Zvanzi nasekuru nhau yandakusheedzera imimi vanyowani vatanga kuuya nhasi inhau yakati kurei kune vamwe musiri kuiziva, inhau inotyisa. Mukuuya kwakaita vana ava ndine dare randakataura nawo kuti ndisvike pakusheedza vahombe kuti vakwanise kuzomirira nyaya dzavo varipo, nekuti toda sekuru vada kudzoka pamashure mbijani. Sekuru vati mugore ra 2006, pamakore pamashure apo, 2006 here, muzukuru wenyu akadzinga mai vake pamba, asi haana kuvadzinga achiti amai hatichakudi pamba panapa. Vane mutauriro wavakaita namai vavo, amai vakatobva pamba vachiwirirana. Vabva pamba vachiwirirana amai, pakazongoti gare gare mazuva mashomanani, iye muzukuru wenyu zvakare ndobva aroora mukadzi. Mukadzi waakaroora akabva amuisa bedroom mairara amai vake. Amai vari kumusha kwenyu vakatanga kubatikana kuti chokwadi saka mwana wangu ndozvaakandidzingira here kuti azopinza ngirini mukadzi wake mubedroom mangu. Sisi wenyu akazosvika mukufa vaine chi vaine bundu rekuda kwekuti muzukuru wenyu akapinda mumba masisi. Saka zvakadaro, ndichitarisa zvakare kuvazukuru venyu, baba vavo ndaona ndevechirudza vatori nahama, vanhu vanototembawo ndimi imimi. Saka pane mweya yakatanga kuzosimuka mushure mekunge amai vanohanzvadzi yenyu vafa. Pavakafa pane mweya yakatanga kusimuka, kurwara rwara, kuita kunge kakupenga zvisiri kunzwisisika nzwisisika. Dzamara musikana uyo azonokumbira munin'ina wako uyo azonosvitsa shoko kune munin'ina wako kuti pane dambudziko randiri kusangana naro rakati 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 rakati. Saka zviri kunzi amai vakatsamwa, hatisi kuzvinzwisisa nezviri kuitika. Munin'ina wako ndokusimuka kuenda kumuprofita achinofambira nhau iyoyo. Zveshuwa sekuru vari kuona muprofita akaona dare zveshuwa kuti amai vakatsamwa, vazukuru vavada kuripa vanofanira kuripa kwamuri. Asi pavakazongovhiringidza pano padiki, muprofita akazochiviswa mari, akachiiswa mari nechi nemunin'ina wako. Dzamara azosiya mhepo zvemhepo, dzamara azotanga kutaura kuti nochi mhepo iyoyo kuti ipere panofanirwa kuitika bonde munin'ina wako nemuzukuru wako. Izvi hazvisisiri zvemhepo, izvi zvazvazvepanyama, nekuti mhepo yanga iripo yanga iripo, asi ine zvaida kuripwa nazvo, zvakaripwa mhepo nazvo hazvisi izvo. Ndo matauriro auri kuita sekuru. Mashoko tikuabva sekuru. Sa zvinhu zvinenge zvikagadziriwa zvipere kuvanhu. Saka zvinhu sewe ndiwe mukoma wacho, ndiwe baba, unoziva kuti hanzvadzi yako yakashaya, vazukuru vako vari kutambura. Kutambura kwavari kuita, vanhu vanokwanisa kuchema nawo ndimi, nekuti hama dzavo hadzimo. Baba ava, baba vakashaya, kumusha wangu uri kuMalawi. Saka imimi ndimi hama dzacho, munofanira kubatsira vazukuru venyu kuti zvinhu zvivafambire zvakanaka. Mashoko ari kunzwika sekuru. Saka ingani yasara ife ndingaite zvinhu zvakuripisa ngozi aiyai. Inyaya inofanira kuti izapesitire kwamambo soki imimi. So chanokuda kuti mudaire chete kuziva kuti vana vafanira kuti vakubhadhare zvipere. Zvanzi saka nhau iriko panapa, handisi kutaura nhau yekubhadharana nemi. Nhau iyi ndichaitora toiendesa kwamambo. Mambo ndovanoziva chivanhu chezvinhu zvakafanana neizvozvo zvekubhadharisana ngozi chichi chichi. Aiwa, handisi kusvika kwese ikoko. Mashoko ari kunzwika sekuru. Asi vafanira kubhadhara, hapana zvinhu zvandikuona vafanira kubhadhara. Vafanira kubhadhara tsiri yeng'ombe imwe chete nambuzi kana yabereka, nawo kutsekesa najira richena. Zvanzi zvekubhadhara zvachona handione zvakawanda zvavari kufanira kubhadhara kuti mhepo ibve mukati mekurarama kwavo. Vanofanira kutenga tsiru remombe nembudzi isati yabereka isikana, nehuku tseketsa, nejira rewhite 3 meter. Rakareba 3 meters. Ndozvafanira kuzokupasana. Ndo zvinhu zvavanofanirwa kuzoripa kwamuri nazvo. Zvikunzwika sekuru. Asi kanese nechitika yangozi kwamambo unozobhadharwa mbuzi, ah, mbuzi yakudya machinda padare izvo zvazika chiwano chacho. Hanzi zvimwe zvese izvo eh, zvinozoitika mava kwamambo zvekuti mbudzi chii inozourayiwa kwamambo inodyiwa nevanhu vese vano vanhu makurukota yamambo zvinenge zvava kwamuriwo imimi. Vazukuru vacho handiti mukuzviitira zvekuti havana sekuru. Takudzwa. Takudzwa. Sekuru. Wasei mazuva? Ah, ndi right. Wapora. Hanzi vaanani ka wapora ka Takudzwa? Ya, pari zvino ndiri kunzwa zvakanaka. Zvakanaka. Wesasita wamadhara. Ah, nani sekuru. Ah. Ya. Mukoma wedu haatoita zvakanaka. Takutokwanisa kutotaudzana zvakanaka. Totandarawo nyaya tichikurukurawo. Ya, sekuru mandita basa. Aika. Imara bega. Aiwa nhasi hamuna nyaya tingoda kungotaura because pai nyaya dzikata kwamuri mainyarara kapa kuti eh? Hanzi chisununguka kutaura muzukuru, chisununguka kutaura neni muzukuru wangu Rebecca. Nhasi hatina mibvunzo yakawanda stereki nekuti zuva riya riya waiti wakataura taura sekuru vakazoda kutanga kutaura newe waibva wanyarara saka ndaizviona kuti ndiri kukuomesera saka nhasi hatisi kutaura nezvenyaya idzodzo. Aiwa, haa tinongotenda kurapa kwamakaita hanzvadzi yangu paizvinawanai. Haa takutotandara nawo vachikwanisa Saka akazabudisa nyaya yengozi ndiyani? Saka akazobudisa nyaya yengozi ndiyani? Kuna mumusha. Dai usina kurariwa nasekuru ako zvaibuda here? Zvisingabude. Hanzi saka sekuru vakutoipedza ngozi zveshuwa ka nekuti kurarwa ana sekuru vako ndokwakazoita kuti sekuru vaendere mberi nenyaya yako. Iwe udambokosha paye ukati mwana wangu ari kugwa kuita tanda ndifuna kupasa mangwara ndikamurape atsodzoke. Hanzi wakambotaura kuti mwana wangu ari kuita sei ari kurwara ari kudonha ari kudi kuti takakupa mushonga wekuti unofanirwa kunomupa. Ndifuna kupasa mangwara. Ukufanirwa kukupa mushonga kuti zvimare kuti zvinhu izvozvo zvipererere. Ndidzo Jim. Ndizvo here Jim? Chokwadi sekuru, ah, pama ndatononokewa kuti ndikuudze kuti Hanza imwe hanzvadzi yacho. Eh, hanzvadzi yacho uri kunokuunzawo zvekutaura zvekutaura. Tikunzwa. Anga arabhagare mombe ziwiri zitatu. Hanzi ane mombe dzaakabhadhara dzinenge nhatu here kwa kuti kurara ng'ombe bodzi kurara ng'ombe eh nonobhadhara. Koimhosva sekuru vachati zviperenga. Akaitira kuti zviperenga. Apo ndiwamai. Apo ndiamai. Ah, wazona chivano ka mvura inga naye so. Ainaye. Chimina kachi. Chimina eh. Kare kare ndiwaijiwana mpondora. Kana namanje zvichiri kunesa zvikanzvika unotobhadhara chete. Eh, saka kare papa zvifanira kutonzvika kuna kabhakari. Zvinotonzvika kwamambo singuwa munhu wese akutarisira nguva yakuenda kunojara. Yeah. Eh, chakarema chinofanira kutoyeresewa kuti zvidarike chete. Ah. Sure ndikuda kurakare maziva chivanhu asi vanhu vasure ava. Kota asingazive so taindoti vanhu akundoraramawo angataure pakadai kuzozvinzwa popa paatobva kuno watova nenguva kutoti ndo zvatikuita hakuru nekuziva ne. Ah. Aiwa chabwino. So Robert ava vanhu ava ndikayangana nkani ava aya yafika kumapepete. So vafuna kuti vanhu vachikonzera konzera vasiri tundu mare chitovea. Hanzi ro muzukuru ndiri kwauri muzukuru wangu Robert. Eh vazukuru vangu ava anochi basa rangu nawo ndapedza pangu. Pakuda kuzongogadziriswa kuti apo nepapo nepapo asi dare ravo rasvika kumagumo. Amene kuna madzibaba sekuru ndivavaka. Ya zvishuwa. Andinoona kuti kuri kungotaurwa yemhuri imwe chete makanganikwa. Eh, Hayi ndinotenda sekuru zvamakandiudza ndo zvandakanozadzisa. Apo akuona mweya wadzoka. Aiwa apa beta manje. Wakaenda makirawa. Apa kirawa handisati zvangu ndakuda kubatsira zvangu vanhu but Uchiri kutsanya makomo. ya ndichiri kutsanya makomo kuitira kuti zviite Usimbe senda kutanga pare. Eh, zveshuwa. Okay. Saka ndokutendai sekuru nekuti ndima kutondisunungurawo. Ndasingatoziva kuti ndopandakatadzira apo paya. Ndinotenda sekuru murambe makadaro. Wakarapwa nengirozi. Munhu wanyama unotadza. Ah, Nyama zvacho- inokanganisa. Ah, Eh, Mweya ukabuda unobva wachiwa. ah, zvakaoma. Ah, ndatenda. Aiwa, tinotenda sekuru. Ya, saka muchisimuka kutangira kudhoo ikoko muchibuda panze. Kana mazobhadharana mari pana iyo tinashe kana takudzwa mungona uzodzoka uzobvunza kuti nyaya dzofambisa sei ana sema kana kuti azokuomesera kumberi ako uzadzoka uzotenda tione nyaya munenge maipedza sei. Aiwa, sekuru. Tinodzoka kana tichinge tapedza dambudziko racho. Yeah, tatenda. Nekuti zvinhu zvakaitikawo inino ndanga ndisingazvinzwisisi kuti chii chiri kuitika. Aiwa. Zvaizvozvi ndikutadza kuziva kuona kuti ko kana mudzimai wangu chii chakaitika. Saka zvazvino manje ndiri kunzwa zvinhu zvandee ndichiudziwa nehama kuti ndo mafambiro azviri kuita, zvakutondishamisa Noise. kuti chii chaimboitika paupenyu hwangu inini ndichirarama. Iko zvino ndiri kushamisika kuona kuti munin'ina wangu uyu atosvika makore akawanda stereki, even kana kuroora asati aroora. Ihanzvadzi yangu yacho haasi kana kutombororewa, basi ndiye wandosiyira inini Rabheka. Inini ndiri mukuru, ndiri wagore wa 88, asi uyu Rabheka wacho ndiye akasiyira Tinashe. Asi ndiri kutoona kutoti Rabheka ifanira kunge akatoroorwa kudhara. Izvi nechitotaura kuti pamwe ndina vazukuru vakawanda kana kuti ndinomukwasha. Vafanira kudya mari. Asi nekuda kwemhepo dzinotivhiringidza, zvinhu zvacho pazvangoita manyama yamire nerongo. So sazvinhu zvandakushamisika nazvo manje kuti ivo ndo vatinoti ana mai vedu ndo vakatitadzira, asi ndakungotendawo sasekuru zvamakaita kuti yananisa sedzinza, nekuda kuona kuti inini ndichikura kana hama dzababa vangu chaidzo handidziziva. Kana chirudzi. Hanzi zveshuwa kuti anga ari wechirudzi. Avo vamuri kuona vari apa, amai vedu aEsther, ndo vababa mukuru vavo ivava vakasarawo vari vega. So vamwe vese vakapera kufa, hakuchisina, vakapera. Saka amai vangu inini vaitiwo munin'ina wavo ndivava. Ivava nana sekuru avo ndovataitoverenga kuti ndo hama dzedu, asi ndikushamisika ndikunzwa kuti mwana uyu ana Rabheka uyu ndovasekuru. Saka zvinhu zvacho ndatongoti zvaita zvakanaka sekuru kuti tauya kunoku kuti matiyananisa. Aiwa, tinotenda, chokwadi cho tinongotsinda. Kwaiva sekuru mukuru ukuti sei nezvakaita munin'ina wako? Ah, sekuru, munin'ina akakanganisa uyu zvokuti ngarege kuzvidzokeredza futi, zvototigumburawo tese panapa. Akachiva magaro pana mwana magaro kamuzukuru. Ehe, ndo zvandikuona. Iwa ndichivapo. Kana kwacho kushando kwapa dai mukadzi anditi aita wamai zvakangofona nesekuru imba amai chete, kungosiyana kwekuti murume, asi unofana kutonzwa tsisi kuti mwana wachisikana, mwana wasisi ndewangu inini. Apa munodoroka pasi utaka munhu anonga joka pakirezi. Ndokutadzako. Kutadzika, mhosva yacho yakaipa kayo. Hakuna chera kakomba svipire kare kare vaichitika chera kakomba. Fuku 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 chira atauite futi. Okay, ah, chabwino. Zvatenda. Sekuru. Choka nepanze iwe jimbo zvagadzirwa mushonga ukunopasiwa urape mwana. Iwe pomwe takudza uzapaswa mushonga ukasambe nawa kuti zvapera ka ukasambe futi 14 days wadzo. Takudzwa unogeza, upiwe mushonga wekuti uchageza 14 days. Newewo jimu futi une mishonga yaunofanira kupiwa yekuti unoshandisa. Musafunge kuti zvapera nekuti zvataurwa nasekuru. Imhepo dzamakatosheedza pakati pekurarama kwenyu panyama dzenyu, saka dzinofanirwa kubviswa mhepo idzodzo nemishonga wamuchashandisa iyoyo. Iwewo takudzwa 14 days. Chabwino. Zvatenda. Makunzvika sekuru. Sekuru, inoitokumbirawo ininiwo sekuru, ndoda kurorawo. Makore awanda, bikabi yangu andisiya kaini. Unopiwa mushonga panze wekuroora. Uchapiwa mushonga wekuti unoda kuroora chembere ka roora size yako. Zvokumbira sekuru mutondibatsirawo ipapo. Zvinhu zvacho zvakatondiomerawo izvi. Ai, unopiwa panze. Unobatsirwa nasekuru. Sekuru atenda. Aiwa, tinotenda.